Inda uchienda mani. Urupina inda zemugaba. Wiso wamwa. For the salad. Ambuya magadi ambuya. Ngochemo venya enda ambuya. Ambuya. Tani kungaende anobika sadza. Aenda anobika sadza vi. Ayo nchazi ya ne akuma ndiko aisifesi. Aisifesi iri. Kitai kuti zvinzitonhore izvi. Vanhu vakuita mabasa akawanda akasimba kumakuwa. Vanoda kuti vazomwawo zvinotonhorera. Iyo mvura dzese dzingadziiswe mumvura, ngadziiswe mumaaisi. Matsanguri. Ninda kumbudayo ndinoona kuti ndinotora mudhoni. Thanks very much for securing the place. Young men, you are securing the place. I know. Niona kuti madzimai aya ari safe. Anditika. Niona kuti madzimai ese ari safe. Zvinhu zvese zvikufamba musha. Thank you very much.